daira iwewe dhori iti mama vari kugeza daira vati iwewe pawati mama vari kugeza vati chi vaseka uko vanoseke vanondi irritata zvokuti mainyati vano irritate vavati chi vati vari kude vada kuziva kuti maitaunga vari kuyarini ku-UK zvinei navo vada kukunzirwa package yeyi havana kana hama ku-UK hama dzavo dzese dziri ku-Joburg vanondiiritata mai vaya vanondiiritata aiwa baba Dori ndatadaire because maybe it's something urgent nai mwanangu unogona here kuva block mufoni unogona ukava block vanowana here notification yekuti ndava block havawani shame blocker tosangana uchechi